Bezo ndugu yangu afiti ba para tu pasi ngona makumbu. Bezo ndu teze ndu tala pasi. Nditanga teze tufugama. Tufugama ba ndu tala pasi. Samoja ngeza mira madhe wali mu wali mota medi moya. Tala pasi medi moya ka vonata munaro wali futu. Wa kuvura dorere ndi munaka ndu tala misa medi mi pa kuvura dora kachoka chi medi moya. It's bo. Sada pano mwana kazi wa mota vatanga ndi ta mbapurisa yanga chi kudito ata statement. Tangwa chi tuzo kanzo right. Ah saka watakula ile muli tikatayo. Mtumbe si atakwa uji msungu ndio waende naye kanza alright takada kuti ngasuka pokutangaridzwe futi very shocked and alternative such a scenario muna muzimbabwe we are not south africa tikungoridzwa futi Zim Quick TV Bridging information gap. Mukomana akatisikira takamira apo nemotikari. Matachitoita mahazards. Akabva angosvika kuma past 10. Akomana amuita sei? Bori sei tatomhoresana mazita pa. Abva tanga kuda kumana pana apa mamira nguya reba nichiona motenyi indicate. Pana apa premise yangu ndikubirwa zvinhu zvakawanda mbudzi mombe. Takamunaisha mwana yangu noti pana apa bus stop tuka kubira chimbudzi zako dzikudanga nembudzi rino. Sakanzi ha imi pana pa premise yangu ngamwandudze zvekuita. Saka muti chamwari pana pa road ministry ndipatakamira kuti tori bus stop made moto kuperekedza kuchikoro ku primary. Ndoda kuti tira kuti tsagira motorbike. Sakanzi ha bvai pana pa bvai pana pa bvai pana taita chamwari kuti sikuda mbiya mwabva svika vatenga ma sweets ne pa window. E shop achitora ne musikana anga ari mukati. Vatengesera ma sweets 4 abva vandipa 2 ya vaisa 2 mo ne madison. Abva vandipa madison ndataka kushandisa ndiri moto. Abva ipapo tabatamira pa apa akaita svika pepe abva driver moto abva svika vamira ipapo pamakamira moto yamira apa abva afuti ku window andichaza taita kuti kudini nemusikana upi pa window mukomana akabva tera futi kuya pa shure ipapo pa mashure pe moto atera mina ndabuda ndakutarisa isi ndiri apa ndichidzoka pa byangu anga akamira panapa pa dhore moto kare riri kumberi akavhura dhore rake rekwa driver andasvika ndamira pa chipa window pa corner lembe window inozi chi view mirror ndakamira pepe mukomana atakati para nhava dzakuita kedzi bva panapa pa ndokufudza zvikanzi ah ndifudza vaita sei zvikanzi moto yako ndoti rai riri pano vari dzaina chai ona riri pa riri pano zvikanzi ndoita sei nani ndoita sei pa zvikanzi hakuna kana ndokwanisa kuora abva phone atanga kufona zvikanzi ndina kumana wandina wapana pano pa shop pangu pa premise pedu ari kuramba kubuda zvikanzi shop ipi ame ndari munhu aitaura nai phone yanga iri loud kwanzi shop ipi zvikanzi ku bandage pa road pepe zvikanzi vari kuita kumana zvikanzi vakangobata ma lights moto yangu baka ma lights zvikanzi saka vari kuita sei zvikanzi hapana zvari kuita vakuramba kubuda here zvikanzi vari kuramba vakaramba kubuda ndichaita zvekuti moto yavo irare papi irare pano vabvadzoka vhamira futi vaseri vemoto para ndina shamwari ndiramba kubuda pazwa ndi pfura mavhiri moto ari kunongedzera futi mavhiri vabaramba kamira zvana para ha pfura zvako mavhiri ya ndiramba kamira pepe saka akatanga kuti bitoni iye hazi vesa rangu akandi kuti bitoni vapa sina kuti pfure vapa asina kuti short but ah sina kuti short ndani vochoka ndakangoti ha bitoni acho pamwe ati uya kwa mashops bezo ndikuyongwa futi pa para kuti pasi ndakangona makumbu bezo ndotezera kuti ndichaka pasi ndotanga kuteze tofugama ndafugama pa kuti ndichara pasi samota yake kamira madhe wari mu wari mota medhe moya ndara pasi medhe moya akavhona kuti ah muna aro wane futi wakuvhura dorere ndiye muna akati ndara misa medhe mi pakuvhura dio akachoka chi medhe moya handisi kuzati chicha kaitika ndakasimuka sei ndakajambira futi ndatanga kurwisana naye bva ipapa naye tendera honda fit tichirwisana svika apa tichirwisana pese panapa pese panapa panapa tichirwisana tichirwisana ndasvika panapa ichi ndochakatidonhedza ndochakatidonhedza tesi tadonhera pamusoro takabata chete futi chi mudenga tiri pamusoro patakutanga kukekitsana zvibagira zvibagira abva tanga kundiruma chi zvigumwe maoko mesachi ndiruma ndakabata chete chifuti ndamutora roko rake wane musoro ndagadzika chipasi bhandi refuti ranga rakaramba rakahaka chi roko rake ndatanga kudedzera chi musikana futi ena ndakuidhonza nechi negumbo bhandi ndarisa kugumbo ndakudhonza musikana ndakarara pana musoro uru kudedzera musikana yotore chi yotore futi musikana yotore futi musikana haana kubuda mushopu futi lakini afuta ndimwa pedo ndaidonedzera kuno ndakaramba ndakabata munhu wangu ndiri pamusoro nai nai ndasvika pasemo ipapa pamusoro semo ipanapa ndipo ndakamupushira ndakangomupusha kusaidhi ndatoona na chance kuti yaenda kuno takauta se kumhanya ndichienda ku side kune moto pandawanda njenga ne moto njenga ne ndamhanya ndanda pana nama yao ndisvika pane mukoma pa seri ndadona maidha wangu atoku bridge kamuka moto brake kachitodarika vanhu vatombomira akatozvanzi zvizvikuti svika pamhiri apo ndadona futi ndadona pamhiri apo ndapinda murukova namundarara nansi sina kana simba ndakarara zvinge zve 40 minutes ndakarara
The Universal Chairman and Chair Part of Mazwe Central Ward 19, Nebinza North 4 and 5. Vana Anuzi Para Uyo, Dance Wanye Kufuro, Raja Pan, Nakata Mazu, Bonus Vari 40, in a discipline Kati, we Nemasha, Nikushana Kajaitana Para Munum, Munangani discipline, Munatavi Banai, and I found the Jangari dispute in Gasuka Bogangari 40. Very shocked in the alternative such a scenario of Munamus Babu. We are not South Africans, we don't want to put so can the butter but after all, no one has no good and we expect the Mungana Machina Matazirana, whatever we tend to mutual understanding and a sad gap in reconciliation. We will find out the words away. And I think as the Musanga Tarasik was singate, we send around the Tarasik was singate, send around the Notaras such a scenario ingating in this area. A Tarasik is also. So what my reaction said, and I miss way. Somehow, but I think our reaction is going to be a bit definitely. I'm not even happy about this one. It's a bad job interviewed in such a scenario. And I wouldn't interview with Wafana, what people are much to Russian say Mongago. Ufana is a chandelier, and about to be a Kunogo, and I'm Birakuba, I shandra Muriagi, I am Shaka Shik, and Rabbeleko Shinja, I got a chema chema, I was a batsira. I is a kind of whisker, I did so. So I'm disappointed, I'm worried. Thank you so much.